pamusoroi tinokuchingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura nhaurwa yekuti wafamba wanobatwa mudzimu. Vazhinji vedu patinofamba tinenge tiine zvinenge zvatiwana, zvinenge zvatinetsa. Tofamba pamwe tasangana nemamwe matambudziko mukati memba, tasangana nematambudziko mukati mekurarama, tasangana nematambudziko mukati memabasa. Toona sokuti izvi zvava nechivanhu mukati. Tofamba tonobatwa mudzimu. Ndezvipi zvatisingafanirwi kuita? Ndezvipi zvatinofanirwa kuita kana tichinge tabatwa mudzimu? Ndambotaura ndikati vazhinji vedu tinobatwa mudzimu tiri mukati mematambudziko. Tanobatwa mudzimu tiri pakati pematambudziko. Tinokwanisa kuudzwa kuti vadzimu vedu vakatifuratira, vadzimu vedu vakatsamwa, vadzimu vari kuti makatirasa, tiri mukati memasango. Saka zvinoda kuti tidyidzane nevadzimu vedu kuti zvinhu zvitifambire. Dambudziko randakaona guru kati hombe rinobva raitwa nevanhu kana vabatwa mudzimu. Vamwe vanobva vanzi tenga machira ugobva ugobika doro, zvinhu zvako zvigofamba zvakanaka. Hapana chakaipa pakutengera mudzimu machira, hapana chakaipa pakubikira vadzimu vedu doro. Asi dambudziko riripo kazhinji kana tichinge tapinda mukati mematambudziko, tikanoudzwa nhaurwa yekuti pane vari patiri vari kunyunyuta. Hazvidi kumanya kunotenga machira, hazvidi kumanya kunobika doro tisati tanyatsotarisisa nhau iyi. Nokuti nhau yekunzi une mudzimu haisi nhaurwa inova diki yokuti tingangomanya. Makare kare zvakanga zvakanaka, nemhaka yekuti ndinoti vanhu vaifamba semhuri uye vanhu vaigara vachifambira dzimba dzavo nemisha yavo kuti vaone kuti mumusha makamira sei. Saka zvimwe zvinokwanisa kutinetsa nhasi, vakare vaigara vagadzirisa zvinhu izvozvo. Pakunotambira mudzimu kana pakunotsvaka machira kana pakunobika doro revadzimu, tisati tasvika pazviri, vaigara vagadzirisa misha yavo. Isu vazhinji vamwe takakurira mudzichechi, takakura tisingafambi, hatina kumbogadzira misha, hatina kumbogezwa. Tinongova vanhu tanosangana nezvemudzimu nemhaka kuti pane zvatafambira tobva tasanganana nenhaurwa yemudzimu. Ndiri kuti ngatisamanya kunotenga machira uye ngatisamanya kunobika doro tisati tanzvera nhaurwa yemudzimu wanzi uri patiri. Ukasvika kuna vamakoni, sekuru makoni vakati kune mudzimu, chirega iwo kumanya kunotenga machira emudzimu kana kunobika doro remudzimu usati wanyatsotarisisa dare. Tsvaka, ini ndinoti hazvidhuri zvakanyanya kuti umbotsvaka kuti nhaurwa yemudzimu iwanzi uri pandiri, nhaurwa yakamira sei ndisati ndamanya kunotenga machira kana kunobika doro kana kunoridzirwa. Nemhaka yei ndiri kunodaro? Nekuti hongu tinogona kubatwa kuti tine mudzimu, hongu tinogona kunzi mudzimu wakafuratira. Saka vadzimu vari kunyunyuta, vadzimu vakatsamwa, vanoda kuti ticheuke. Hongu chinenge chiri chokwadi, asi pane dzimwe mhepo dzinogona kusaonekwa ipapo, pane imwe mweya inogona kusaonekwa ipapo inoda kushandwa. Kana tichitaura nhaurwa yekushandwa, chero uchizonzi unoda kunzi uite machira, kushandwa ndinogara ndichitaura kuti haisiri nhaurwa yekunzi mushonga uyu unogeza toti ndiko kushandwa. Kana kunzi tenga huku yourawa poiswa mushonga wogezwa neropa racho toti ndiko kushandwa. Ndo patinoda kutaura, nokuti iniwo ndiri munhu akapinda mune vanobetsera vakawanda, ndikaonawo zvakawanda zvaitwa mukati mekubetsera vazukuru. Ndinogara ndichitaura nhoroondo yangu kuti ndakapinda nepakakura, handinozivisa zvakati wandei, kwete pamusoro pebasa rokuti ndinobetsera, asi
pamusoro pekuti ndakapinda nemo, ndinoona matambudziko andakaita nemaproblems andakaita nemhosho or mistakes andakaitawo mukati mekurarama, kuti apa ndikadai ndakapafambisa seizvi, apa ndikadai ndakapafambisa seizvi. Dambudziko ratinaro ringava rakakura nerekumanya kunotenga machira tisati taitwa chenura. Ndo pandoda kutanga napo ndogara ntaura naurwa yechenura ndichiti chenura haisiri nhau yekunzi makwenzi aya unogeza. Aiwa, haisiyopi naurwa yechenura. Nokuti vamwe tingatofunga kuti kana tikapuwa makwenzi tikanogeza tatoitwa chenura, takutotenga machira evadzimu. Ndakataura ndikati pane dambudziko pakunotenga machira evadzimu, ipo pane dzimwe mhepo dzisina kubviswa ipapo. Ndipo pandinombotaura ndichiti tinogona kufukidza mhepo mweya yakaipa mukati mematare edu, kuti tizoibvisa, tizorwa nayo kuti izobuda kunze, inenge yava nhau. Zvinenge zvochinetsa kuti mhepo yaridzirwa iri mukati mematare, yafukidzwa mukati mematare, yabikirwa doro iri mukati mematare, tozoti takuda kuchibvisa ichibuda mukati mematare. Iyo yakutoziva kuti doro rinobikwa sei repano, kana kuti vanoridzirwa sei, kana zvakaridzirwa sei, midzimu yekuno yakatetembwa sei, isina kubviswa. Ndiri kuti chokutanga ndechekunzvera matare, kuona kuti hamuna here dzimwe mhepo dziri mukati mematare dzakaipa dziri kutevererana nemudzimu. Ndidzo mhepo dzimwe imhepo dzemadzinza dzandakambotaura nezvadzo. Dzimwe imhepo dzakanorombwa nevakaromba mukati mematare. Dzimwe imhepo dzeavo vaida kuvhara kana kufuratidza mudzimu kana kutsipika mudzimu. Mhepo idzodzo dzikaridzirwa dziri mukati mematare, dzingava dzimwe mhosva dzakaparwa dzakutoita sengozi mukati mematare, dzikafukidzwa mukati mematare, dzikabikirwa doro dzirimo mukati mematare, kuzodzibvisa zvinonetsa. Ndipo paya patinopinda mukati mechivanhu. Tapinda mukati mechivanhu, tatenga machira, tabika doro, matambudziko ochiwedzera kukura. Toshaya kuti vadzimu vaiti vanoda machira, vanoda kubikirwa doro. Ndazviita 1 asi matambudziko angu ava kukura nemhaka yei? Hatina kunzvera matare edu patakanzi tine mudzimu. Chero vari vamakoni vati une mudzimu unoda kuti ugadzirwe, chimbo apo nzve wombopinda paviri patatu wonzwa kuti mudzimu uyu wakaisomira sei, mhepo dziri pauri dzakamira sei. Ukaona vaviri vatatu vachingotaura chinhu chimwe chete, woziva kuti iyi ndiyo nzira yekutora. Tisati tatombosvika pakuti vadzimu vedu vatiratidza kuti chii tadira fodya pasi, tatazwa nevadzimu kuti zvinonobuda here kuti kana tazvibudi. Zvakangonaka kuti kunobvunzira. Ndinogara taura nawe kubvunzira. Kazhinji ndakataura makare inzwi richishanda, unenge une zvaunoziva zvawakanzwa, asi wakudai tinoti pachirungu confirmation, kuti ndizvo here mamiriro azvakaita chokwadi. Unoenda une zvaunazvo mukati mepfungwa dzako, mukati memoyo wako, zvimwe zvaunenge wakanzwa mukati mematare. Unosvika unzwa kuti zvinonobuda semabudira azvakaita here kwamakoni, kwambuya Ningi, kwasekuru Ningi. Ndo nhaurwa inenge iripo. Kuti upinde mukati mezvinhu zvemudzimu, uchinyatsoziva kwauri kubva nekwauri kuenda. Nekuti pamwe panosiyiwa dzimwe mhepo nedzimwe mweya mukati mematare dzinozotinetsa mangwana. Totoshaya kuti zvemudzimu vamwe vozopedzisira vazviramwa. Asi dambudziko riri pakuti hapana kubatwa chenura yakasimba. Ndipo pandinozombotaura ndichiti munhu anozoridzirwa. Aridzirwa mudzimu wabuda wochirega kutaura. Zvinongora kuti pane mweya imwe mhepo yakasiyiwa iripo. Kuzozvigadzirisa zvinhu izvozvo handidi kunyepa, inenge yava hondo yekuti bvisa, kutanga kubvisa mweya uya
wakafukidzwa mukati mematare, ukabikirwa doro urimo mukati mematare, kuti tichiubudisa panze matare edu achimira zvakanaka. Saka ndiri kuti chinhu chikuru kana tichinge tafamba tikanzwa kuti tine mudzimu, chekutanga verify kuti mudzimu uyu wakasomira sei. Hakuna here dzimwe mhepo dzingava dziri kutevererana nemudzimu uyu zvingaita kuti paunozoda kunobuda uchitaura, mhepo idzi dzinobva dzamanyira mberi dzikanovhara mudzimu, ukabuda ukatadza kutaura. Saka ndikuti verify zvakasimba nhaurwa yokuti mudzimu wakamira sei. Unogona kuenda kuna vamwe sekuru, uenda kuna vamwe mbuya, uenda kuna vamwe sekuru ameno, vamwe uenda kuzviprofita ameno pamwe maenda, asi uda kunatsoona kuti nhaurwa yemudzimu uyu yakamira sei. After verification uona kuti nhaurwa yakamira sei, panodiwa chenura yakasimba. Ndati chenura haisiri nhau yekupiwa makwenzi kuti enda unogeza, inhau yokushandwa pachako nasekuru nambuya vanenge vachikushanda waita chenura. Wapedza chenura, fuko rokutanga chenesa makwara, vamwe vati jenesa makwara, ndiro fuko rokutanga tisati tapinda mumafuko ese aya atingafunga nezvawo. Chenesa makwara, ikachenesa makwara ndiro fuko redu jena rakata seiri ndototova jenesa makwara rangu randakasunga iri, ndowanzorisunga kana ndichishanda, ndo jenesa makwara rangu, ndo randakatanga naro. Jenesa makwara rangu ndo randakasunga. Saka chokutanga jenesa makwara rinenge rakabatira mamwe mafuko ese achazodiwa nemadzimu. Saka patinowana fuko iri rinobva rabatira mamwe mafuko ese atingafunga nezvawo angadiwa nevadzimu. Saka tati jenesa makwara ndo fuko rokutanga, harirotswiri kuti arotiswa jenesa makwara. Toenda pafuko rehungwe, tichibva pajenesa makwara ndo revadzimu vedzinza redu. Kashoma zvekare zvinhu zvinongozikanwa kuti rofanira kuve riripo. Kashoma zvekare katine vadzimu kuti tirotswe fuko rehungwe. Vamwe vanorotswa asi ndiri kuti kashoma. Zvinotozikanwa kuti tichibva pajenesa makwara tinoenda pafuko rehungwe, ndiro rine black and white. Tichibva ipapo tinopinda pafuko rereso. Ndo mapindiro anoita mafuko mukati mematare neurongwa hwakadaro, meaning neorder yakadaro. Ndo mamiro azvinenge zvakaita. Tinotanga pajenesa makwara, toenda pafuko rehungwe revadzimu, toenda paretso rinenge rakabatira vashavi vese vatinenge tinavo. Kana kune rimwe shavi riri special, rinoda rimwe fuko riri special, zvakada sendau richida fuko raro, ndiwo mafuko atinoroteswa. Kana mudzimu une rimwe fuko raunoda, kana mucheka unodiwa nemudzimu, ndiwo micheka mimwe yatinozoroteswa. Saka ndizvo zvinoita mukati mematare edu. Retso, tichibva paretso tozoenda kumafuko mamwe atinogondisa kuroteswa. Shumba shanu kana tine dzviti iroro rinototirotesa kuti rinoda fuko rakadai. Saka tinogona kuita mamwe mashavi anenge achida mamwe mafuko, ndiwo mafuko atinotaridzwa, ndo mafuko atinoroteswa. Hakusi kungorota nje, kazhinji tinorota tichitambidzwa mafuko iyayo, kana kuti tichifuka mafuko iyayo, kwete kungorota, asi kutorota. Kana kuri kungorota, pamwe tinozorota iri mhuka, tichazobata dzimwe mhuka dzatinadzo dzinotaridza mafuko akasiyana siyana. Saka tati kana tichinge tabatwa mudzimu, ndiwo makwara tinokwanisa kutevera kuti zvinhu zvedu zvitifambire nenzira dzakanaka. Ndatenda ndine sekuru Magondo, muMutsvamumbisi, the African teacher. Ndatenda.